Kana muchiramba kuti no ini ndaiza zvirwa nayo na changanzo. Munyepera murume wenyu zvino zvaakaona. Umwe wako unochena sei? Wamunotonyadzisa murume wenyu wekuti vanhu vanenge vachiziva kuti maisvirwa naye. Akanga atokuonai muchibatwa batwa nyama dzese idzo dzake dzaanoweka muchidii zvese muchiitwa. Saka chiri nani ndechipi kuti mutorerwe bota madyiwa mombe dzoenda. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pendo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Mbudzi, rwendo rwenyu rwepa South Africa. Rwendo rwedu rwepa South Africa mukoma zigo rwurikutobudirira musi wa28 iyoyo mwedzi uno watiri kusvika musi wa2 June tinenge tirimo musouth africa pasenton patichange tichiita ma1-on-1 nevanhu vese vane matambudziko akasiyana-siyana. Like vai vaitaiso hatikwanise kuenda kuzimbabwe, tinenge tiri pabasa, dzimwe dzenguva tinenge tiri bhizi. Saka tiri kuti izvozvi ndo mukana wacho wekuti wasangana nemunhu wani wamwari. Munhu wamwari ari kutoya ikoko South Africa, asi hatisi kuuya kuchechi. Yes, mutumwa masango. Yes, tatumwa kakunoloka. Kunoloka. Yes, kunoloka. Aiwa, apa toda kunoloka. Saka maloko anenge achisangana nawo ikoko. Vairoti zvinhu haisi kufamba, vanenge vachisangana zvokupi, vanenge vachibatsirwa ipapo. Vamwe vari kurwara nematambudziko akasiyana siyana, mabhizimusi asiri kufamba zvakaita sei zvakanaka. Tiri kuti ndo nguva yacho iyoyi munhu wamwari achange arimo muSouth Africa pasenton ipapo. Ende hatisi kuenda kuchechiva, aiwa, tiri kuenda kunoita ma1-on-1 chete. Yehe, hatisi kuzoenda kungounganidza vanhu kuti ngatimbopfeka magemedzi tichinamata. No, apa tiri kuti isusu inguva yevanhu vanenge vachiita maprivate yavo ma1-on-1. Saka vanhu vanenge vachitowana nguva yekubhuka panhamba dzedu idzodzi, vachifona vachipiwa nguva yekusvika. Vanhu hatisi kuti vanhu vaungane, vanhu vachisangana ipapo, toda kuti vanhu vapinde mumwe nomumwe achiuya pache zvake achiitira minamato yani yake. Iwo ndo rusa dambudziko rako. Saka tikuti matambudziko ane vanhu mukoma dziko akasiyana siyana, asi kuti munhu wakauya unobatsirwa nomunhu wamwari. Saka ndo mukana wacho. Chingobva Amos. Ndiwe changadzo tafadzwa. Ndini changamire nyere pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripwa nemombe 4. Uya nemboudzako chitupa nemaredaro. Akutaura izvozvo ndiAmos Chingobva achitaurira kuna kutafadzwa kuchangadzo. Taura tinzwe. Aripo here mukadzi wenyu? Ngauya. Pakati vaugara hangu pakati. Taura kuti zvakafamba sei, makamuona sei? Ndozuva randakawanikidza aina changadzo musango wakamira vese ipapo, ndakaona ipapo. Ane zvani mukadzi wenyu zita? Precious. Sandakavaona mukadzi wangu akatanganisa kuti taonekwa, ndobva tanga kutiza. Saka ndobva adaidzira kuti zvisati zvamira hako zvinotaurirana. Saka takabva ndasvika pavakanga vari pacho pasi pemuti, ndobva ndatorana navo. Takabva tasvika pamba pacho tikatanga kunge tisisina kusangabonetsana. Mushure maizvozvo ndakazotaura kuti ndaiiya yakadaro hazvigoni, ndobva ndatsvanyaino ndaendesa kwaishe Gwasi. Tiri kwaishe kwaGwasi ikoko changadzo haana kutaurakidza kuguma nyaya yake, yakaita sanopikisa nyaya yakaende mberi. Mushure menguva shoma nene changadzo akakumbira zveishe Gwasira kuti tingobva kwaitotaurira. Saka ndakadzoka kudare ndadaizvo naishe Gwasira
She was in our team. Tell the guy, I got to Buffalo. Tell the guy, I got more than any better and the guy. In the himself more better. She was the two for you on a minute hour. Check out the two by saying that you know what they say, and check out the motor. I'm not going to battle the gym. Mommy. In which it? Pity. Mommy four. Mushida mai zuna daga zuwa mushi mun gwaji kidik da gudu sai nayi shi gwasida pemi da rama guda singoba changa da tinya ga inda me duk su suka bayyana ta kuma daga tinayi da tun da wani ga ya wuri papi do papa ga ne shi ka tun da su ai shi iwe precious ndio unozadzisa nyaya iyi wasati apindura maidana na here na makarara mese here makaita bonde mese here na jangadzo namuna pamakawanikudzwana baba maite tandakatudira zvokutoita sekutita takatasangana inishanga kufuya chibva kufu atasangana ava ndopo vachingobva ndopo papozo Mugadziriso aripirwe so that munodzoka muine chi ane mwe wakadi wakajeka
Saka imimi kana mujiramba kuti no ini ndaisa zvirwa nayo na changanzo. Eh? Munyepera murume wenyu zvino zvakaona. Umwe wako unochena sei? But precious. Umwe wako unochena sei? Anga kukumbire herere gerero. Yori zvino zvakapinda maziso ake. Goze pai kuona yari kure kuzosvika akanga atokuonai muchibatwa batwa nyama dzese dzake dzaanoeka muchidi zvese muchiitwa saka munozoregererwa here handizvi zvakaitika ka Nekuti inzwai ambuya wamunotonyadzisa murume wenyu wekuti vanhu vanenge vachiziva kuti maisvirwa naye oroenda asina kundoripiswa anoendeserwa kuti murume wenyu wamunogara naye uyu chikomba chamuri kuprotekta chiri kuenda chichienda kubva kwacho chichindofara chichitaura kuti hano murume wenyu ichi ibenzi zvinotaridza futi kuti ushamwari wavahuru vanoda kuenderera mberi kana kutouraya uyu mai vavo vanouraya murumoyo nechikombe ichi ndopfunga dzavo saka vasi kudayira pane zvavakapangana kuti uyaitiurayiwe hatizosviki ipapo chiritaurai nechokwadi so that dare richiende mberi aripirwe murume wenyu modzoka munondogara zvakanaka but mukaenda maramba haachisina rudo kwamuri uye haachisina chokwadi kuti muri munhu anozomuisira poison here kana kuti kudiiakazvionera chii chakaitika chititaurirai dare asi maimborara mese musi uyu hamuna kunge marara mese asi magara muchirara mese taurai kunosungura murume wegare zvakadaro mukahwanza zvinhu zvakadaro izvo murikutomesera murume munenge mutori dhenja kana muchihwanza munoziva uyu anondoita apiu kuti akandinyepera kuti ndairara nemurume wenyu mombe dzoya dzotorwa kumba kwenyu nekuti izvozvi zvaanototi tapedza kupa judgment kuti aiwa anoita apiu kuti makandinyepera kuti ndairara nemukadzi wanyu handivi mombe munoda here kuti mombe dzibve mumba menyu sipiwo uyu kwete ndo zvamuri kuita kaizvozvo nekuti izvozvi zvitotaura kuti raichisimuka hauna mhosva anobva apa kutaura kuti hona ndakatongwa inini ndikaonekwa kuti handina mhosva saka ndaakuisawo inini apiwo yekuti murume wako akandidifema character yangu deformation of character inoti ndipei mombe 10 ndezvipi zvamunoda hapachakarerukaka saka chiri nani ndechipi kuti mutorerwe bota madyiwa mombe dzoenda asi aikupfimbai ndakatiza hasha panguva yacho iyoyo ndakabvunzwa ndakabva ndatotanga nekutorowa ndakatomira kudaro panakazonyatsa kuaaa wakanga vakovana asi panguva yacho guru ko zviri kunzi wakabvuma maminitsi akatorwa ipapo ndanga ndisiko but changadzo akabvuma maminitsi iye akanyorwa akasaina ndiani mai iwe precious rupa ramhosva munomudare izvii tichabvunza changadzo changadzo akatopedza nazvo kwaishe ishe wacho ari pano ishe hanyepi ndiwo mbochaichai changadzo akati ndakakuzivai bota ka4 iwe kutaura zvekutaura izvi
wani mosha kudari. Seni miyako ndi yangu bozi mwezo, utudani wabiriki wako mwezo. Bozi mwezo. Nuzani? Bozi mwezo. Bozi mwezo. Chau pai kikupe zira utichi nzwe chukwa duka mwezo. Ni uli tukuona kana mataura amuru kuita, alura za uti izuto sakaiti. Ha? Tau kukunza yake kupe zisiru. Then tujienda pa next stage. Magarara na nae, magada na naere, mbuwe mkarara na mese na changazo. Kwenye pana changa tu, pana changa tu maajisha wanyeti. Asi, sikuita maya wa, awangu ni kugara mkomini kina wamu. Awagasi, kalisari mawamuja. Mbunotu mwata se mtu wano, mbunu mwumeni. Kutuonge tunga wa tunuta wanaishi. Kiti naishi, wanaa changa tu, natafadu. Alright, madiji, ya wuka elasi chanzi ya kupinduru. Atanga kuromzo, ndi mukuvera neko makombi autotiza paya, ubva tanga kutorwa inini. Ndati aiwa ndi tinotaurira nepamba, ndopatakatorana, vataenda pamba pangu. Tasvika pamba pangu kunze kuti titaurirana, vanokwanisa kuti makombi wamire titaurira. Makombi akwanisa kuti vatange kundiro. Andidi kuti ndinyepe ipapo wadare. Pavakatanga kundiro ndakatanga kuvadzosera, ndakamutanga kuti murikuita sei ko murikuita sei ko ndikatoona kuti pana apa chato kuvanda tikwara. Vandacho vadzosera, vanawese vanawo pamba pangu wese ngori. Wanawese wakatanga kuchema. Makombe ona izvo akuitika murino dzidzeika antu daiso tatingati taurirane takagara pasi tatobva kwata tiri kudza suko kumutu padoze nepanyanaka saka tatoya pamba pangu sazotoya pamba pangu tatingati taurirane hamusikwanisa kuti titaurirane ini ndava kudzosera ndoba ndakakwanisa kuvadzosera paya pandakavadzosera ndakakwanisa kuvakurira simba pakurwa kwatakaita pamba pangu takatorwa mumwe pasi mumwe pamusoro mumwe pasi mumwe pamusoro ndakakwanisa kuvakurira simba ndakakurira simba makombe kuti ah wahwina ndakuenda ndopa wakaenda makombe vaenda kumba kwao. Pati fambe fambe mazuwa, ndo pandaka wana samba yekwa ishe guasira ishika. Samba yekwa ishe guasira ishika, urukudi kwa kudari. Handina kunecha kuyenda kudari. Mari yangu ya dari, vanda yenda kudari, vata nubata mguazi dari, vata taurirana. Tata urirana, tiripa ishe guasira. Matonge wakato nyaya pa ishe guasira. Mawanira nda hita ni mazisu wangu, ndaka wana tinyaya ine kwa yaka rerekera, kunge umweri pa pasko. Kwa batata ura, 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 kwa batata ura. Muzimai wa shingo vahana kupiwa nguwa ya kuti ataure padare pa ishe guasira. Kupi? Iye muzimai wao. Awana kumpa nguwa ya kuti ataure. Vosi paka nzimizimai wa shonga ataure. Iyo ataure. Vata wala se zirizu. Ayu wa ina kutana nina wa shanga zuzu. Sakatai, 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 sakatai. Ah. Sakatai kuita se nyaya chibaya ndambiri. Nyaya chibaya ndza ano. Mamiri raha sakaita. Nyaya yarambika. Ya kuenda kumbiri. Ndo paka simuka nyaya kubaha. Kupapa nyaya chibaya uya kuno. Akusikuwamba kuya kana kutakamba uya kuno. Asi, anzu wakasa ina. Kusaina kwa ndakaita ndroti ndishike pa kusaina kwa ndakaita pa kutawura na kwa ndakaita kutishike pa kusainira. Pa kusaina kwa ndakaita ndakawa na kutimagarira ndakaita inini na wama kumbi. Tulima next domu wapa mwa trono no kumbiza na mpura trono no.
wanoita zvese mumusha imomo. Saka inini ndakaona ndega kuti magarira akadai mosha neisiri mosha inoripwa. Mbavha dzirimo mujeri dzakatowanda dzisina kuba wakuba wari panze. Wanati ah zvitori nani kuti titaurirane. Kwabva ndatoenda kwaishe gwasira ah ndirikuona zviri nani kuti tiite sei. Titaurirane nawo chikubva ndati magarisana nacho kuti next dom next zvina nani tiite sei hangu. Ndiri pasi maonera ndakazoita mumashure mazvo inini. Ndakaona kuti pane kuhiwa kwemunhu. Nekuti ndakaona pana apa ndatohiwa ndiri mupenyu ndikasatomira ndiri mupenyu pana apa. Usatanda kumberi iyo tagumira. Ndinohiwa. Wataka kuti kwaishe gwasira. Precious akaita sei? Haana kupiwa mvumo yeku. Haana kupiwa nguva yekuti adini. Ataure. Ataure. Pazvakanzi mukadzi taurai. Precious kwaishe gwasira vatu. Wa vati uchitaura pana. Wataona kuenda. Vamuzi ndakuenda. Saka ipapa apa ndachida kuti ndipabujekese ndipabudise pachena kuti musi wekutaura nyaya dzedu zvakanzi mukadzi ari kukasika hakwanisi kuti ataure. Ndiyo mamiri yakaita haana kana chakatoranzi ichokwadi ichokwadi chibva yangopera yakadaro. Saka musi wendakazouya inini ndichiuya kuno kudare ndakatombonyorerwa tsamba ndikatombouya kuno kudare. Ndaya kuno kudare nyaya yedu haina kusvika muno. Nyaya yedu yakaperera kumotikari kwaishe gwasira ndokwakaperera nyaya yedu kwabva ndadzokera kumba. Ndira kutaurira chokwadi chiripo ndikutaurira chizere. Yakapera kumota sei? Wakandidaidza kumotikari. Right. Pano here? Pano. Ndatodaidzwa. Samanisira kwauya kumba. Asi ndauya pano ndakadaidzwa kumotikari. Ndatotaurirana tiri pamotikari. Tataurirana tiri pamotikari. Nyaya yako yakanaka kuti shamwarika. Iwe murume baba asina. Haana kutouya musi wacho wedare wacho. Haana kutombomuona. Iwe naishe. Ini naishe gwasira tiri wairi kumotikari. Right. Kwabva bvazvakunzi nyaya yako iwo yakanakira kuti iwo kuti vatataurana tiri panapa obva waipedza pane kuti ida ida nyaya haina kupinda muno mudare asi samanisi ndaandiinaro nemari yangu yedare ndaandiinayo. Asi takazosvika kwaishe kundanzi unozouya kumba bva ndaenda kwaishe gwasira kumba kwavo. Ndaenda kumba kusakasikeba. Zvamakataurirana mumota makataurirana kuti zvadzi nyaya yako iyozokera. Nyaya iwo pauchauya kuno kuuya kwawaita kuno unongondiona ndiri kumberi. Uchango ndiona iwo ndiri kumberi kwedare. Saka mhosva yako hauna marambiro kana mabvumiro. Uchango ndiona iwo ndiri kumberi. Right. Eh, ndo mataurira atakaita. Saka zvamakaona namakataurirana kuti imu mota. Pamota ndokanzi iwo wochiuya kumba. Dzokera hako. Dzokera hako. Iwo wochiuya kumba. Ndaenda kumba kwao. Right. Ndaenda kumba kwao inini kumba ndanosvika ndanoti ah munyaya idziroba dzindishusha mumba mangu nemukugara kwangu. Ndakaona nyaya dziri kundishusha. Ndikati ah ishe nyaya iripo ndei kutika ndiri kutofunga hangu kuti nyaya ipere. Asi kupera kwandaa ndiri kufunga kuita ndiko kuti ini ndaa ndirikufunga kuti ndine mudhudhudhu wangu ndine zvandinazvo zvandinogona kuunza kuti zvibatira hazvo kana vachingobva vachibvuma ndengoro yangu yandinayo pamba vachibvumawo sevanovakidzani kuti muzorambe muchingotaudzana hazvidini hazvina kunaka. Zvikanzi ano mudhudhudhu tingobva touya izvozvi izvi. Ah kwabva ndatoona kuti panapa inini ndakutohiwa ndiri mupenyu. Ndopandakana kuti mamirira aita nyaya haisina kuchamira musha. Mamirira aita ishe gwasira waida kuti nini ndiwabhadhare manyaya. Ndawabhadhara nyaya iyi kai. Kuno isina kutongwa. Isina kutongwa. Saka wakadzidzokera kumwe. Saka chakazoitika manje ndechekuti inini ndine mumbowoya ndinayo ye. Mupurisa wavo akatora mari yangu inini. Mupurisa wavo. Kwabva ndaendesa futi mbudzi. Mbudzi iyi chinzi iri kuripa. Kunyoresa kwakaita vachingobva kuuya kwakaita vachinyoresa kuno kunyaya yandakazogumira kumotikari ndichidzokera kumba. Saka pandakaona kuti nyaya iyi ine kuhiwa kwemunhu mupenyu ini kwabva ndatoona kuti ah nyaya iyi inosvika pakudaro sei nekuti inini nawachingobva tiri kutaudzana mamuka sei makombe maswera sei makombe. Saka vachingobva ava vaabhara riri kupushwa na wagwasira zvekuti mameseji iyayaya kutaura nechokwadi kana tikaenda kana kuekonet ndakaonyorera vachingobva meseji. Makombe musapushwe kunge bhara chiiko chiri kumboitika. Zvikanzi inini handina kana dambudziko. Ndinouya wakauya pamba pangu tikataurirana inini handina kana dambudziko. Ivo vari kutopushwawo mumasure mazvo. Saka ndaida kuti inini ndibvise zvinhu zvekuripira mhosva. Chandakanyanya kuzokonzeresa kuti ndirambe pakunyorerana kwatati takaita kuti nyaya dzinge dzinopera ndechekuti ndiona kuti ndiri kubvisiswa mombe yemunhu andisina kurara naye. Ndonzi bvisa zvinhu zvekuti ndiripe munhu andisina kurara naye. Munhu wacho ngaataure padare haana kukwanisa kuti apiwe mukadzi wekutaurandzi mukadzi anokasika mukadzi anobvuma uyu muzvara aenda atoenda kunoona pachisango pacho zvatoteezvoe vandatoona kuti panapa ndiri kukurumidzirwa. Saka pauya imwe tsamba yakauya ndakana hanozvifungira futi kuti ndezvechokwadi ndazototsvaga mari nekutomhanya mhanya ndichitoona kuti ichokwadi ndatoona kwachingobva uya vatoripo nhasi ndobva ndazototsvaga mari kuti ndiuye muno mudare ndapedza muchimari.
Changamire zvinogona kuti zvakaitika sezvari kutaura. But sei usina kuya kuzomangara iwe wakaendesa zvinhu zvako kuna Ishe. Yaya kuchizopera motika usina kuzotongwa kuno. Inini chakaitika kuti ndizoregere kuenda kunomangara. Kuya pandakaita panapa, wani nyaya yedu yakaperera kumotika. Kopandadzokera kumba. Ndadzokera kumba ndakanosvika ndakaona kuti inini seyo munhu akagara mumatara. Ndikakwanisa kungonzi nyaya yedu inopera mabhuku asina kumbonyorwa. Ndo chakichimwe chikuru chakakonzeresa kuti nyaya dzedu dziregere kupererawo. Ndakaunza mari, mari haina kusainwa, mari haina kunyorwa. Mbudza haina kusainwa, mbudza haina kunyorwa. Kuti ndizivewo kuti matare ekwamambo makone ane paanonyorwa zviine chidhindo. Tatora mbudzi yakadai, pabhadharwa mari yakadai yakadai iri kuripa apa. Kobva ndatoona kuti izvi hazvina kana nepictures. Pikicha chaya chaya handina kuiona. Saka ndochi hombe chakakonzeresa kuti ndisvika. Unozvava zvimatani munopa. Iwo uri kunzi kwaishe wakasaina. Haufinyatsopatsanangura dubu apa. Ndo pandatsanangura ndichiti. Kusaina kwandakaita ndakanga ndabvuma kuti mhosva neisiri mhosva inoripwa. But mukadzi uyu abvuma kuti akarara. Aiwa ina ndinokurara naye. Aina ndina kurara naye. Mukadzi uyu abvuma. Ine chokwadi chaicho ina ndina kurara naye. Kana paine mamwe matanho anokwanisa kutorwa. Paine matanho mamwe anotorwa anokwanisa kutorwa. Inini handina kumborara nemudzimai. Mukadzi abvuma tamubvunza abvuma kuti makarara. Izvi akutoda kutozungudza izvizvi nekuti wataura. Iye ndeiwo wabvuma kuti ndakasaina chimhosva. Wabvuma kuti wakasaina mhosva. Ukati risiri dinoripa. Wachangato. Baba mhosva. Nokuti hamusaini chinhu chomusina kuita. Kusaina kureva kuti mabvuma. Zvino makuda kutendedza dare. Kuti akombovere ishe atsvage ishe kuti amutsvagire saidira kutaura kuna ishe wakakusaisai muchibvuma maibvumire ende munotaura pamberi pedare kuti wachagomchingobva vari kuitwa bhara naishe ishe anoita bhara vanhu vanhuvanotoaasunyeni mukadzi wake munoziva futi kuti vachakanzwakuti takanga tiri pamotikari nashi asi vanesanganira mambonaan vachizonzi kaaii ndakaita mhosva ndasungwa namambo wakazodzoka sei kumba vasiasvika muna mambo ichakazva kosika kuti vadzoke masuu nekuti vanga vataurwa kuti taakutaurira kuti nyaya yako idi ipere wachizova kuti ndine mhosva mazuva ayo akabvuma kuti adi ataurira nekuti aiziva kuti ane mhosva murume uyu ari kutaura haana kuya ega pamba kwavo akauya naishe changadzo ishe changadzo ndo wakati handigoni kutonga murume bekause tiri weukama wachibva wai ishe changadzo wari zvakaitika zvese izvi ishe changadzo wangu wari kuteera kwaakaita kuno kune mbudzi dzaakaunza inyaya yekutoti ndiregererei handichadi kuenda kwaani kwamama tipedzerane tiri kumba uyu naishe changadzo mukoma nemini ana changadzo ndiana changadzo esi saka wakauya kumba kwangu kuda kunzvenga kwaakuita ishe wakaita justice wakaona kuti handingatongi mukoma rega ndiendesewo kune rimwe hana kuda kufushira nyaya saka iye ndiye auda kutenderedza chi nyaya munoziva changamiri dai ishe gwasi rawaine pfuti ka uyai kinda changadzo dai kuti ndakasaina nekuti wanga wakabata pfuti manje ishe gwasi rahana pfuti iii kutaura kutika baba vandi kwanyisa kukateerera handikuona pane mhosva mhosva yatiri kumubata handiyatiri kumbedzekubata pavari ndiyo kuti kwazvataura natani vangu nababa vangu vari pana kuti hausaini chinhu kuti nini ndangoti hangu akapara mhosva kana kusapara mhosva nekuti kana kuri kuenda kujeri kuenda kana pengesa ukuchisaina zvinhu zvosina kuyi saka chokwadi chokuti kusaina kura kuti ndakawira nazvo ii upombeka haungabvumike kungoti nekuti ungadzimunu uye waari kuti majeri akazara nevanhu vasina mhosva ndeupi wacho asina mhosva ari mujeri atinongedzere
nekuti kutuka kamajaji ikoko kana kuti vanhu vari vakazara mumajeri havana mhosva tiri vanongedzere 1 ari mujeri asina mhosva waunoziva abudiswa tiri sumajaji acho nongedza 1 wacho waunoziva ari mumajeri akapinzwa asina mhosva tinongedzere unoziva kuti zvaana kupara mhosva nei wakangoinai saka munhu akaba wacho akazotaura kuti ndakaba wakadii kumusingisa akasunungura mukoma wavo saka rodzitaureko kana wakaba wese saka achangaa ini ndikuona achangadzwa wanga wachiedza kuda kutaura zvekuti wabude munyaya vasingazivi kuti vari kuzvirwirira munyaya nokuti chinhu chikurukuru chero usina kupara mhosva iwo wangoisa signature chete signature ino ndo inotaura chete kuti ndabvuma kusaina kunyange kana ukanonyoresa affidavit chaivo kana statement ukatorwa nemapurisa iwo akakunyora statement vanokubvunza kuti werenga zvatanyora usati wasaina wonzi ndizvo here woti kana wagutsikana wosaina saka signature yavo kusaina kwakaita wachangadzo ndobva wakangozvisungirira chete wakabvuma mhosva yavo kare haina dare avaabvisa chiwe vatitenderedza iye mukadzi anofanira kuti abhize kudare nekuti munyepi mukuru haana chokwadi chaanodi nekuti dare ringadai rapera kare zvinhu zvavakabvuma kare nekuti havasi kuda kubhadhara ndo zvavataurirana manje vachangadzo vari kutondinyepero ndinoda kuikana vachangadzovanhu vakabvisa mombe mbudzi nhatu ingati mbudzi dzamakabvisa takabvisa mbudzi imwe handisi kunyepa imwe chete mbudzi imwe chete nemari mari nemari $35 $35 imbudzi mbiri ndakadziendesa dzitori neumbo uripo hadisi kueka havasi kuramba wakabvisa mbudzi mbiri saka tongoti ishe makatobhadharirwa kudhara mbudzi idzodzo dzamakapuwa right madichi hanzi mai ava mbudzi nhatu dziri kutorwa nedare vanodzitora kune murume wavo futi musha kwavo dzinobvawo musha wavo musha wavo ndepano pane dzisenemuri akaramba zvakarevana dzimwe nzira pad munobva kuri mai kubosha amuma muna seni nedareba kudaro vabocha vanonyepa kachangae mudzimai uyu kuziya kwangu magarira avakati iteipa havasi kugara vese asi vanogara pamba pavachinguku patori nenyaya imwe yekutsuka kuti sane akurana neuyo nekuti haasi kuwana sevhisi paya pamba Right uchangadzo wanga uchifanira kubhadhara mombe 1 yecheupombwe chavanga vari kuita asi watenderedza dare chokwadi chawakaita ukabvuma wega dare kuti ndakarara nemukadzi wemunhu saka unobvisa mombe 2 1 yauchariripira baba wayo ne 1 yauchaonza kudare iwe unobvisa mbudzi 2 dzekuuya unza kudare
kutenderedza dare muchiziya henyu kuti munodanana mese munorarana mese imari yemakosi yamakashandisa $90 dzemakosi right unozvibvisa rini ndikwanisi kuzvibvisa haukwanisi kuzvibvisa ndikwanisi kuzvibvisa saka dare rinouya richitora kumba kwako tirokupa 7 days kuti undobvise zvinhu izvi basi 7 days dzapfuura dare rinouya uzotora tinoisa imwe yechitatu yemakosi edare nekuti watadza kudare kuti hausi kutoda kutongwa kutongwa ndirikuda chiiatopedza makosi ane mari 90 nemombe 1 yewakomana yekuita dare nekuti aratidza kudare kuti handisi kuda kubvisa saka muvedza a3 right tokupa 7 days after 7 days usina kubvisa then dare roya rotora okay tisimuka imene ndiri kukumbirawo zvisatongwa pano kuti harina ngazvibvisa $20 wopuwa maminutes unobvisa $20 pari zvinoda ndisina mari paunenge wanayo unova kubvisa $20 but within 7 days yatakupa kana usina kuita izvozvo that appeal then vanhu vari kuya kutora zvinhu izvozvo mombe nhatu chisimukai handikwanisi masvita handizivi pari paya nyaya yeugaro asaugadzira zvakanaka semataura aita ichitaka mune munhu ani pake paanobikira nepaanogara haisi nyaya iri mudare kai ndandibvunza kuti pane ifambiswa sei hanzi wadare inzwai chichemo chake halo taurai vakaatakaita kuba halo mai vanobika kwaurara vavo inda kubika kwavo halo bonde hatina atinoita auya okay moenda mese munozomupa mari yekukwira rift apo pondo munozomupa pondo yekukwira riftmai wakanga waguma kuenda kuba kwawandizindimakawaramia hawana kuramba kuenda kumba kwavo unless kana vanevachitaura iyo nemukomawaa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 
Right, put on a break.